stars. Hello. Hi, Scar. My Scar, Linda, how are you? That's not Milka. Sorry. Hello. Slow connection. Deedzanai. Tingornika, quick one. Elegant High Tea 2024. Okay. Deedzanai. Deedzai vamwe vauye. Deedzai shumbresa. Mais cadê deedzai shumbresa auye. Ai shumbresa. Hello. Hi, admin. How are you? Vanhu vacho uyai katitaure titi gaga. Because Sis Melly vachada kuuyawo. Uyai titi gaga. Ndiri Boshimbress, how are you? Hey, hello my sister, Michelle, how are you? Top fan, how are you? Hi V. Usambodaro zvako V. Ndibhadhariro kaHig Tea. Shimbress. Naye hamusi kundinzwa here? Kana pane asiri kundinzwa taurai ndikwidze voice. I think maybe vanhu vachimbori mumastreets. Hello. Zvechokwadi, uyai mutsvage mbinga. Ichokwadi ichocho. Ini ndatofungidzira kuti makoti uchaitawo mbinga yangu this year. Sisimishika musadaro imimi. Ndimi mbinga imimi. Uyai mutengere vanhu matickets.
admin dzikamai. Bamnin tondi. Bamnin vasis Melly muri sei? Dedzanai tingoti gaga, vanhu vacho ndofunga vachimbori kumastreets. Timhanyidzane nenguva. Because Sis Melly vakangopedza basa vanenge vakuda kutouya kuzopinda. Saka ngatidedzanei timhanye. Dedzai hidha marway awe anditengerawo tiketi. Hi ladies. Ndokunakidzwa nezviri kutaurwa naShumbress. Hanzi mbinga hadzichadi nemari dzadzo. Plus kupema hakuchadiwe. Saka aiwa uya tingotaura zvedu nezveHig Tea. Toudzana kuti zvakamira sei. Because I can see kuti vanhu vazhinji vari kudonha. Saka regai tingotanga kuti gaga. Tegai dziuye. Tegai. Tegai kambinga dzacho dziuye. Kozi taakuda kutotanga kozi tukona vanhu havasi kuda kuuya. But vanga vachimbodedzera kuti live yeHig Tea iri kutanga nguvai. But anyways, the Hig Tea, let me dive in. Masquera say my diaries. On behalf of Sis Melly's diaries and the admin team, welcome to Elegant 2024 Hig Tea. Hig Tea yedu tinenge tiri kuitira ku Cape Town, ku Western Cape Province. Ndo kune Hig Tea yedu gore rino. Saka we are inviting everyone around the globe. Kune varuda kubva UK, kuAmerica, kuJohannesburg, Botswana, Namibia, Mozambique, Zambia, Malawi. You are all invited kuuya kuHig Tea yeku Cape Town. So tinenge tichiitira panonzi paPepper Club iri muna Loop Street ku Cape Town. Saka Hig Tea yedu, it's costing, tine tables 2 a VIP ari kucosta 1,550, which accommodates 20 people. Pa table panenge paine vanhu 10. So vari kuda kuenda ku VIP, get in touch na Shumbress kana Ru or any of the admins. Muvaudza kuti toda kuenda ku VIP. Then kozoita an ordinary ticket, it's costing 1,400. So vanhu vari kuda kuya kuHig Tea, ngatitange kubhadhara mari dzedu like now, month end. We've got 5 months to prepare. Saka pa 5 months up, I don't think kuti
pane vanhu vanozoya vachiti ndatadza kubhadhara because panga pasina time. We've got 5 months from end of this month kusvika end of August. So let's pay for our tickets. Kana ukada kutanga kubhadhara ma 300, kana ukada kubhadhara 4, it depends with you kuti uda kubhadhara mari. But I think we can just speed it up kuti 400, 300, 400 munhu atopedza mari yake. Then vari kubva around the globe, I think you know what to do, you know the drill. Tichotsvaga ma accommodations edu. You go pa booking.com, kana mukuda kushandisa booking.com, kana kuti you just Google, then you see ma hotels and apartments around the hotel. Saka let's do it now kuitira kuti patinezenge takuuya kwaiti hatizoiti haso yekumhanya kuti I'm looking for accommodation, I'm looking for this. Saka let's do it now. But kune vanenge vachida kubatsirwa, just to Google ma places are around Paper Club. You just ask me kana one of the admins vanokuudza kuti ma hotels kana ma apartments are around ndahapi. Then after that, we've got a day at cinema activities, which will be on the 6th of September. So we have planned kuenda ku Table Mountain. Table Mountain sunset. Anenge amazuva rodoka. Patinonokwira Table Mountain. Table Mountain tinobhadhara, of which it was like 380 per person. So to all those who wants to go to Table Mountain, mogara makabhajeta mari dzenyu ku Table Mountain, you can pay uchinge wasvika. You can book now as well, but on the day you can still pay. Then toita ku Robben Island. Robben Island we have to book before the date. So to all those who wants to go to Robben Island, I'm not quite sure about the price right now, but the last time I checked it was 550. If I'm mistaken, kana paine munhu ari kuziva price ku Robben Island now, mongotiudza kuti Robben Island yakuita mari. So please, varida kuenda, organize yourselves. Mudzana kuti I want to go to Robben Island, I want to join you for the boat cruise toenda ku Robben Island. Kune varida kuenda ku Table Mountain, then we can go as well. So I'm appealing to everyone. Mozoudza, I think ticharamba tichizongoita mashort here and there, tichingoita mashort lives vanhu vachidi tichivaudza kuti zvamira sei, zvaita sei. But for now we are appealing to people kuti end of this month let's pay kubatira nzvimbo ye-ticket rako ne-place yako, so that tisazoudza nekuti I really wanted to go but handina ticket. So let's do it now. So because we have booked for 100 people, so we want to see kuti ari kuda kuenda ndiani nani, so that we will know the actual number vanhu vatanga kubhadhara. Then end of this month, that's when we will know kuti ndiani ari kuenda, asiri kuenda ndiani. Then pambinga vari kuti mbinga, I don't think kuti mbinga dzingatadze kutibhadharirawo kana munhu akauya akati ndine 1000 rands, mbinga otoondokuisira 400. I think because zvavari kuda ndezvekuti you must have the 1000 rand up front, then yopedzisa yaunenge usina. So ngatibhadharei vanhuwo. Panouya vanhu vakawanda nepatinenge tichitsvaga mbinga, munhu wese anenge aripo audzwa kuti zviri kufamba sei. Kune vane ma-questions, you can ask your questions, then we'll take it from there before tisati ita hand over to Sis Melly, because vati varikuda kuzopinda palive.
Table Mountain is 380. Makuseni is 380. Mazuva rodoka from 1 p.m. is 300. That's Table Mountain. Robben Island, I'm not quite sure. So we just have to ask. Kune vacha kana kungo Google just now, just Google kuti Robben Island kurikuita mari. Then we'll see kuti kurikuita mari. Pane vane mubvunzo here? Kana paine vane mubvunzo tovhunza. Ehe. Kude andiziye pama activities you must have your own tag. Like you. Okay, thank you very much, Sus. And the Robben Island is 600 now. Thank you very much. Pama activities, I guess, munhu anofanirwa kunge aine his or her own tag. This Hig Tea is open to everyone. Kunana baba, kunana mai, vasikana, vakomana, I think from 18 years and above. Yes, tofanirwa kubhuka should be ari makuseni kuenda kuRobben Island, should be in the morning, because bhoti rekuenda kuRobben Island it goes in the morning, then rozoenda futi na 2 p.m. So it has got 2 trips to Robben Island, but Table Mountain, it's wire. Dress code is elegant, guys. Trikuya takachena. Uyai takachena. Sa admin wenyu ndiri kutsvagawo dress reHig Tea. Yeah, so true, Sus. Chokwadi ichocho. That's why ndiri kuti we have to book like before the time kuenda kuRobben Island. Pane vari kuda kuwedzera here? Fascinators, I'm not quite sure, but I have to confirm. Toto confirm nini? Do you want fascinators this year? Kana kuti hamusi kuda fascinators? You just want to leave your hair. Toona kuti vane bvudzi rakakura kudarika remumwe ndiani. Robben Island kunoona gomo. Hapana zviripo zvakawanda. It's just going to walk pamusoro pa table pacho. It's just walking and seeing the view yeku Atlantic seaboard, the view ye Cape Town, the view yeku Robben Island as well. Then just kungoona kuti mune miti dzakawanda sei. I think there are so many trees and plants aripo patable pacho. Then nekungoonawo kuti pakamira sei. But there isn't much to do. Okay, Auntie Sky. Anzi muri kuda fascinators here, my ladies. Shumbreze nditengerawo ticket saadmin wenyu kudai. Then transport wise, kana muri kugara Cape Town, the hotel is very close to so many hotels. Transport wise, netime yatiri kutanga, we are starting at 2 p.m. Hig Tea kusvikira na 4 Hig Tea yopera. Then 6 o'clock, then we have our dinner. Then towana time yekutamba neku just interacting with each other. Nevasingazive Sis Melly kana vari kuuya. Then nevasingazive maadmins enyu kuti maadmin edu ndiani nani. Maadmins will be there. So
Ida Marwei, she will be there. Letubeka, she will be there. Rue, she will be there as well. Shumbres, she will be there. MTMM, she will be there as well. Saka uyai tifare. Mkoma Gordon as well. Na my guru will be there. Saka don't miss this opportunity. Kuya ku Cape Town IT. So many people are coming. Saka uyai tifare tiri pamwe chete. I think next live ndo patishaona vanhu vakawanda vachiuya. Auntie Ellen, don't make me laugh. Dress code after party. Tichaisa group revanhu vari kuda kuuya kuIT. They have to discuss about it. Votaura kuti what do they want to wear after party. But dress code yekuenda kuTable Mountain, it's more like hiking gear. Hiking gear kuenda kuTable Mountain, then casual kuenda kuRobben Island. So you must bring your trainers, you must bring your hiking gear, hiking kit yako. So patinoenda kuTable Mountain, munhu wese anenge usauye wakapfeka zvinhu zvinozokunetsa cause tinenge tichinofamba kutenderera. So I think that's the dress code yekuenda kuTable Mountain. It's more hiking gear. YekuRobben Island, it's casual, but still we have to decide which colors do we want. Okay, admin, takunzwa uyai nemaheels. We are not hiking. Hatisi kunohika, but I'm just trikuenda necable car. We are not going to hike. It's cable car kuenda nekudzoka, but kunofamba patable pacho. That's what I'm saying, kuti let's wear zvinhu zviri comfortable. Usauye nemaheels because it's rocks. But kune vanoda kuhika, then you meet up there. Still the same, it's perfect. So vari kuda kuhika, you're more than welcome. Vasiri kuda kusenzesa cable car, kune vakasimba, those who are still fit. I think for tonight we can leave you and love you to sangana pa second half. Chiro Tanka, are you coming? I know you are always go Hig Tea. Okay. I think let me leave you and love you, and may God bless you. Keep on coming. Tozoona kuti tichawana mbinga dzedu rini, but we are going to be appealing kumbinga dzedu kuti tikukumbira. We'll never stop begging them. We'll never stop kuti mbinga tokumbira kuti mutibhadharirewo. Mbinga dzotibhadharira, but I guess dzine price yavanoda kuti munhu anofanira kutanga aine mari yakati, then they will chip in. Thank you very much for coming, and may God bless you, and good night wherever we are, and see you just now. Kana Sis Melly wauya tinenge tiripo. Cheers, bye.